Napana makadiro wenimbe. Aiwa takasimba sekuru. Ndikuona gugu ari paside. Makasimba. Aiwa sekuru tangotirega timbodarika. Sekuona kwamaita nhasi tangokujuma hatina kumbotaura kuti kuuya. Tangomuka makuseni tikati aiwa regai tizombosvika dare. Timboona kuti zvakamira sei. Muchikamu chadarika sekuru. Ndikuona munomu. Ndo mandira kutotangira. Chikamu chadarika mune zvimwe zvinhu zvandiri kuona zvanga zvisimo. Saka tinoda kuti timbonzwa kuti pazvinhu zvandiri kuona zvanga zvisimo ndinoda kutotangira padenga apa sekuru apa pamaenda nepo chaiko ipapapo ndo pane nyaya imwe yatakambotaura nezvayo yemhino yebere yakatobva. Saka toda kutangira ipapapo sekuru. Changa chiri kupi chinhu ichi patakauya? Pamakauya papa takatongona mushonga chete. Asi pauzvaimwe musoro manje hausi wanjibira yakawanda imwe iripo asati kuna kuratidzai. Aiwa ndizvozvo Tango iyi inogara ino munomu musoro wangu wakazouya manje mashure papita muno yacho apa pataigadzira musoro gora. Right, saka sekuru muchikamu chadarika icho takangobata mbichana panyaya yemhino yebera. Ndoda kuti mbonyatsotitsanangurira panyaya yemhino yebere kuti zvinofamba sei. Chii ndezvipi nezvipi zvinoitwa nemhino yebere. Mune yebere basa rayo ndeyekuti munhu anogona kuroteswa kuprofita. Tinosanganisana nemusoro gora hatishande yegeriwani nemwe mushonga tinosanganisana nawo ndizvozvo togadzira munhu otanga kutoprofita kuti taminana chaiko kutaura namba dzechitupa ndo panobva nyaya dzazvivapo. Patakataura rundo rwapfuura wamwana wabvunza kuti sekuru Masango zvinhu zvautaura zvokunyepa. Asi nhasi unoyo musoro ndiwoyo usarabereka nemuno dzacho dzakatakatobvisa apa dzigara dziri munomu. Sekuru kati sei musoro wacho muno because the last time esina kuisa muno ndizvozvo musoro wacho ndiwo tobvisa muno dzinosanza musoro gora. Musoro gora hatigoni kuti tikuflash nokuti musoro gora takauratidza tinoupisa wese wakadaro. Asi tosanza muno idzodzi munhu unoita izvo mandiri yekuprofita achitaura zviri kuitika mukati medzinzo revanhu zviri kuitika pamunhu zvinobata mukati meupenyu hwomunhu anotaura ipapo kana namba dzechitupa anotaura munhu tinobika waprofita munhu zvezvokungoita zvekutamba. Wamwana wagona watozonzwisisa kuti ko sei sekuru Masango achiita zvinhu zvokuti mishonga yese kuti anoiwana. ndizvozvo Mishonga yese ndoiwana pandiri pasvika midzimu mitatu. Pana sekuru Nyanhako, pana sekuru Rafina, pana sekuru Masango. Sekuru Masango mani saka midzimu mitatu yese mwana mwana zvipo zvake. Pana anoita zvipo zvokutokupa mishonga iyoyi ine simba. Pana anopa mishonga yekukwesha vana nhova nezvimwe zvidiki nokupa vanhu mupfuhira zvinhu zvakasiyana siyana. Pana anopa pfuma uyo kubika zvawaprofita uyu nemachiripiti manjuga makasa ndemumwe ndirafina uyu. Nyanhako ndiye chambari chinopa munozebere ndiye anopa munozebere kugadzira munhu chiprofita kubika ng'anga zvinhu zvakasiyana siyana. Masango ndiyo pfuma takatomudedza Masango izvozvizvi kuda kuti mari itoita apa anokuita zvisizvozvo. Saka pana mudzimu ngani mitatu. Pamudzimu mitatu mumwe nomumwe une zvawo. Saka unogona kushamisika kuti ko sei munhu uyu autata mishonga yese anayo nekuti ndine mudzimu ngani mitatu. Ndakatorara ndororeswa Masango anogona kutaura kuti hai nhasi ndoda kutora mushonga wekunoita kuti munhu aite mari. Ndoda kuti unotora mushonga wesandavana enda pakati panobata sandavana uye nayo totogadzira munhu munoone sandavana. Nyanhako akabudawo autara zvake. Rafina akabudawo anotaura zvake. Saka ndogara ndine basa remishonga ndizvozvo. Patakabva paya sekuru makatsanangura zvekare nyaya yekuti munotomboenda kumvura munotomboshayikwa kwemazuva. Pandasvika apa tichingokurukura zvetisati tapinda mudare ndambonzwa mutaura kuti mamakavhara matare. Ndo chikonzero chacho here ichocho kana kuti pane zvimwe zvinovharirwa matare? Ndine basa rakakurisa. Tinovhara matare ndakwenda kumvura ndisipo. Ndovhara matare ndinozongwa ndabuda ndoti papapa ndinozongwa unogonzwa ndiri kudarweni ndiri pagutu ndiri kugoko ndiri kubulawaya nokuti kune misha matare tinotakura munomu akakura haasi matare chete kunge kurombesa vanhu chete totakura matare emamisha yomwe musha mune makarombwa ndizvinhu zvakasiyana siyana. Pamwe pacho unonzwa kuti sekuru hapo neni tiri kumvura tatoenda kuMozambique
kuIndian Ocean unotora mishonga ndotoya nayo muno. Saka paunoya nhasi unogona mishonga yako isipo, paunodzoka unosvika mumwe mishonga yamo. Saka mukwana kune zviko zvinhu zvirimo izvo sezvo zvakawanda zvandiri kuona zvitsva mbada dzichioneka zvokumhanya kamuno muzvivako ndizvozvo asi kuona dehera cherurubiri riri muno paiva makaya mapfuma angasimwa mamusina anga akachengeterwa mvura nasekuru wangu. Sekuru wangu waisvikirwa nemudzimu wenjuzu wakanosiya izvi mumvura izvi ndoba ndarudiswa pana ndamuwana anotora zvinotora mvura ndanazvo pano izvi apa nhasi izvi hazvapomboka vanhu basi zvazviri mumvura ndizvozvo. Tiri ipapo sekuru pane patakaburitsa chirongwa chatakambobuditsa mashuroko pane zveshuwa munhu akatouya akati aiwa inini sekuru ava ndotovaziva kumhuri kwedu kune vakambonobatsirwa ikoko asi munhu yanenge akazokanganisa mhiko saka musha makanga maakufiwa. Zvinofamba sei panyaya dzemhiko apa uye kana kuchizenge kwakuzonzi musha maakufiwa chii chinofanira kuitwa nemunhu anenge auya obatsirwa muno mudare ozobuda odzokera uko zvichida pamwe mhiko yakanganisika anofanira kuzoita sei munhu iyeye? Mishonga dei munomwe haisi mishonga inouraya vanhu asi ukanga wateedza mhiko dzonoudzwa muno waenda usakanganwe kana kufona pafoni sekuru ndikuti zvakati ndoto kana wasvika muno wanotora zvemuno wamwana wepano kudara kuti pauri kufamba pese nezvauri kuita zvese unomoshotiudza uziri mwana vapi kureva kuti kana munhu kwakufiwa unoshinango wakanganisa ine handigone kuti nditsvage bhozi foni yangu inenge yakawandirwa asi muno mudzimu ukabuda unotaura kuti kune anonzi John Dombo abva muno anoera mutupo wetembo handizvere abva muno asi nhau ipeda kuti akanganisa mhiko awarayirwa zvinototsvaga namba yake togona kuishaya foni inenge yakazara nemanambasi vanhu vanofanira kakawanda asi iye ndiye anofanira kudzoka ndosaka tichikumbira kuti tipo tonyora mubhuku tipo next of kin kuitira kuti mudzimu ukataura muno zvikomana zvirapa izvi zvinomhanya mubhuku zvazarisati aiwa John ndiye akazvitora asi kuna tendai foni yatendai ari apa namba dzake dzirivayo iwe tendai mukoma kwakatora zvinhu kuno musha maakufiwa zvikuda kunzi itai so mudai nekuti munomu hatina mushonga wokuti tizoti vanhu vazonofe nekuti kufa kwanhu mudzinza kurava kuti maclients edu isusu nevanhu vavana vedu vakutotambudzika asi kuno zvakanaka atikurudzire pakuti mushonga wedu uende kunouraya vanhu mumusha todati vanhu vateedze mutemo muno tinototsanangura munhu zvakanaka vangu vabikwa muno zvinhu zvofamba zvakanaka tinotovatsanangurira zvese kuti waende wanoteedze zviri kudiwa ndo zvinoita mumatare edu munhu mudzimu ukanga wabuda ukatsanangura zvona watsanangura warombesa munhu tinozosara kuti panyama totsokerera futi utsanangurira munhu kuti no unofanira kuzodai kudai kana zvanetsa unofanira panhamba idzi ayo tinotenda netsanangudzo yakajeka tichivimba kuti vatariri nevazukuru vari kunzwisisa nekuti pamwe pacho isusu kana tinge taburitsa zvirongwa chinangwa chedu ndechekuti vanhu vadzidze chivanhu vadzidze zvinoitika vazive zveshuwa kuti izvi zviriko asi patinoburitsa zvirongwa paya pane zenge zvekare pane vamwe vanenge vakuda kuzoti vanoda kubatsirwa vanenge vaida kubatsirwa vaya tinongovapa namba dzenyu hatizoziva kuti vanofona here sekuru kana kuti havafoni asi vanongoti tipewo namba dzasekuru masango tipewo namba dzasekuru masango isusu tinongovapa namba dzenyu vozouya kuno so sekuru pamishonga iripo iyi pane yandasvika mitsva yamamuchitaura yeye ndoda kuti ndinzwe kuti mishonga mitsva iyi inoshandei kuitira kuti timbonzwa kuti pane yandakasvika isipo muchikamu chadarika chatambouya chiya yamanayo iyi mitsva iyi zvakamira sei? Zvaizvozvizvi tine mishonga yekutopisa wanda mari ipapo izvo mishonga tinayo mungona makenzi varipa tinamwe vatobva panapa zvaizvozvi tine mishonga yemari ipapo tine mishonga imwe iri kutopisa zvokuti kana munhu akasvika zvaizvozvizvi hatina munhu anorara pano kana kuita 2 months uri panapa kana kuita munhu anodzoka chara zvinhu zvangu zvaramba muno mudare muno mamuna izvozvo ende pano hapachengetwi vanhu uchingosvika unotora dare rako woendeswa kumakuwa wogeza mushonga wako kumakuwa wapedza kugeza ikoko wakutorongedza zvinhu zvako wakunhamba kwako wakuenda zvinhu zvako ndio mutemo iri pano ndio mishonga tinayo minyowani yamuri kuona kuti
neisi yatinarichi pane shawe riri papa munhu akangopinda apa ane mudzimu izvozvizvi unotobuda izvozvi unotobuda wega pati atiombere pakanaita chimwe chinhu ndio mushonga tinawo makasvika musipo mushonga wemari ipapo ipapo wapo kungosvika panapa wogezeswa kana wakavimbika wotoenda kumakuwa uko kana uchinge wakachena wanzwisa zvekutaura nemudzimu unosvika kumakuwa uko ukabva kumakuwa uko usina kurohwa kana kuona zvigoritoto kana kuona zvipoko kana kuti zvinhu zvinovhundisa kumakuwa wapasa wakutoita mari yako unobva panapa utone mari yako zvisi zvokuti zvokunyeperwa zvevanhu vanoita zvefeki zvezvi panapa titefeki towanatokuitira mari yako apa inotobuda ipo baba sekuru mari izvozvi katikadakuti pane munhu akuda kutoitwa izvozvizvi mari yake inobuda chitoenda kumba kwake otogara panapa iyo tokuitira musi iwoyo uchibva watobuda namba kwako mushonga chayapo kwa vanorohwa ava vasekuru ndazwa mataura nyaya yekuti ukasarohwa ukasadii pane vanhu unenge waita sei pane vanhu vane mambara anobva panapa onda kuromba onda kuzambia onzi kunoitwa munhu ane mari wobva waenda uko wasvika muno mudzimu wobva wabuda wobva utaura kuti hauna kuchena nokuti une mushonga wekwandundu une mushonga wemwe n'anga une mushonga wakamboita kwakati but muno munoda munhu akachena mushonga wafana unoidzorera andika iyo munobva utati aiwa handina basekuru onzi aiore takukupa tumwa takura mvura yako kwidza gomo enda kutsvaga namakuwa unogeza izvozvi pano tine makuwa ari kumusoro gomo nemakuwa ari kumhiro enda unogeza kupi ikoko kudzoka kwako ikoko usina kuitwa chimwe chinhu kunotova pasi ndiwo maitiro tinoitaura wautosvika apa takutokuitira mari dzako wautobuda wakutoenda kuna vamwe vazukuru sekuru vanogona kuzouya nemubvunzo wekuti kosei zvichizonzi enda unogeza kumakuwa kune chii chinoita kuti munhu anzi enda unogeza ikoko kana pachiitwa nyaya idzodzi dzechivanhu kumakuwa kune mweya yatinoshanda nayo isusu mweya yatinoshanda nawo uri mumakuwa 1 munhu anogosvika pana pachitaura kuti anisitati kudzinza kuzofiwe kureva kuti une mashoko unonotaura ikoko yemweya yewakafa isingazodeedze rufu mukati memusha inoenda netumwa tinenge takupa 1 2 ikoko ndo kune mhiko dzedu kuna vanhu vari ikoko ndo tinokomuniketa nawo midzimu yedu sekurangu wana kuigura pana pandika vakaigura umosi asi vanokomuniketa navanhu vari kupiri wotana vanhu vari ikoko ndiwo vanokugashira kuta kuti ndosimo tinotora simba ratinotora imomo ratinoshandisa ndo munana hebheti nana hebheti ana johni watinotuma kuti endai kureserve bank munotorerawo mari inoita iyo 2000 na 3000 mozotisirawo mumonake zvemanji manji tinomutsa vakomana ivavo ndo tinomutsa woenda kuna na Sicily wariko wakaibweko kuna na Mary wakaibwa kupi tounangomutsa Mary manyongu reserve bank manji ondero 3000 5000 undisirongo watora izvozvo uchazoripa ndichakuripa ndoziva matitiro endokuita inini seng'anga ndisinokomuniketa nawo nanasekuru nemudzimu vanomutsa nega hazvisi nyore zvinotaurwa nevanhu zvokuti vanhu vanofungidzira kuti wakangoenda pang'anga yese inozvigona asi zvisinga inozvigona nawo yedu kuti anezvayo nekuti tine mushonga une simba unogona kuita zvozvipi izvozvo ende hatiitire vanhu 200 pavanhu 1000 togona kuita vanhu 100 chete toita izvozvo bcause mushonga wacho unoita kuti kunyange neniwo pana ndosana ndakaneta pondopedza kuita nawo yekuti mari ibuda ndosana ndakatofizuka muviri wangu saka ukaya vanhu 10 panapa pona kunabuda mari yavanhu 5 kana vanhu 4 nokuti basa racho rine simba ende zvinotora nguva hausi wokuti ungosvika ungoti takutotonda kwatobikwa nemushonga unobikwa takawagezwa ubva wapfungadzirwamo wapfungadzirwa mushonga unopfungadzirwa muchibikwa wapedza kubikwa ubva toenda nekugomo so ugomo koko toenda chiwano ikoko tapedza chiwano ikoko uko takuchenda newe manje padzimwe nhano tikawaita mari yakuti buda hazvisi nyore zvokuti munhu anongosvika ngoti 10 minutes akutonzi ndakuita nonzi money bag ndakuitira pafoni panapa hatina money bag inoitirwa mufoni hatina mishonga yakawandisa noyanoitwa mufoni mishonga nesimba undoya pano wotanga wabikwa wozotambira gona mishonga yedu isusu pafoni ndedzokutaura na mishonga yechipande kweshana nhova ndizvo chipande ndizvo
nengo mushonga wekubvisa jambwa zvino toitira mafoni izvozvo yekuvhura mhanza toita mafoni asi kana mushonga kuti wada kuti uite murume chaichai unotoya pano unoyamwa mushonga irumoyo iri padzasi apo mabhodhoro ari apapo tudiki diki to aise munoka yakatobva kuSouth Africa mushonga iyo mune mafuta eshumba mafuta eshato mafuta emvuu mafuta epangolini haka ese tinawo mafuta acho muno saka unotoda kuti uye paground tiwada kubika ende wozotiudza panapa pana anodzoka tata zvinonga zvina kuita ukadzoka tata zvinonga zvina kuita totoshamisika wozi mishonga yese iripo miti panapa iripo miti yese yokunofungidzira una magaba ese ari mwari mishonga yese hapana munhu anodzoka pano ende wana tinorapa isusu tinovapa 24 hours kana 48 hours ndio tamziro pamuperiod mushonga wangu uchibva pano usvika kumba murume akatiza hapo murume akaenda makarambana zvinonzwisika ndizvere uchibva pano usvika kumba murume akutokufonera akutoda kutodzoka kumba kana ari mukadzi akaenda unosvika kumba akutodzoka nevakawanda munombo mukuona mapikicha atombo aya mapikicha sekuru ndaona mazozara nevanhu pano vanenge vachida kuti vakadzi nevarume vadzoke mapikicha ari kuona repa vanhu vese vakadzoka isewa vari apa mamwe ari muviko mamwe ari umwe mamwe ndakazotosununga nsekurisunungurai mune basa rakakura sekuru mishonga panapa iripo muzuri izvi zvokumboti ndikunyepa kana kuti vamwe vanopfungudza kuti tinenge svingotaura zvekumaketa aiwa handite izvozvo pano panoshanda mudzimu wechinyagara unoita chiwano chawene nemo nemo pano panotendwa kunoitwa chiwano chokunopira kugomo kusango kuti chidira mudzimu yedu kwete zvokuganhurira zvokuti ndogara pasofa apo mudzimu wangu wabuda ndakagara pasofa handite izvozvo ndina tete wangu wanga wari munyamombe kebvu anodzi Maseti akarombesa vanhu vakawanda izvozvo zvimune basa mukati midzimu iri kubuda mukati nekuti paya pamakauya paya nhoroondo tina kutaura yese indaigara mumozambique mudzimu ndobva wandisunda kuya svika kumupi muno mandiri nhasi uno muna tete wangu waigara muna sekuru wangu waigara kuchitungwisa ukazobuda mudzimu muno pamakabva paya apa mudzimu abuda muno muzokanzi right ndanga ndakakutuma kuno kuti uzoite basa nawe ipo nekuti akarombesa vanhu munyamombe kendo ainzi Maseti anga akaborova munhu apa mosken zvakanzi right ndina vanhu vakawanda ndakarombesa izvo akabhadhara zvese ndo akabhadhara mota vana panze apo ndeyekutengwa navazukuru izvozvo zvitakabva kwamutoko kuno takatengera mekuti imwe stendi kwamutoko zvakanzi sekuru zvinhu zvangu zvokufamba yaimutore stendi zvidhina takabatatengerwa handizova here mbuya takatenga zvidhina zvinokwana kwakaimba main house almost 40,000 bricks 40,000 zvidhina zvakanotengwa izvo nova zvikuru vari kutenda imwe stendi iri kudema zvaizvozvo yanzi yamutore sekustendi mota iyi yakatengwa takatenga mota yekutanga ndobva yadonha ita accident ndobva tanzi yamutore futi imwe motikari yesekuru takaenda kuharare ndibuka takadonha mushure me 1 week andizvo muzukuru bva atofona sekuru yamutore motikari pinda mugaraji nonga yemotikari yendaimba drivai vainyoresa ndiye zvese zvakanyoresa saka tine basa guru ratinaro asi munhu anogona kuzvitora kunge zvinhu zvisina basa kana kuti kutienzanisa nedzimwe nyanga munomu makasiyana madhara ari munomu akasiyana nedzimwe nyanga muno kwaiva munhu unopiwa mushonga chaiwo chaiwo tina vamwe vanhu vanga vari kuSouth Africa ukanana chikore mwana wanga wachienda kuSouth akaya panapa panimwezoro zvakanzi mwana akadzoka sekuru anga achona pakaurayiwa mombe pakati kwamabiko mwana achonera kuSouth mukuzizera kumana tiwe kana totaura zita nimukomana ku-UK nimukomana ku-UK nokomana ku-UK wana South Africa mushonga ini muno muine simba wanhu vari kuya kuzotenda pano right tiri ipapo sekuru kana udze mushonga idzi toti ini ndaita dambudziko asi pari zvino homwe dzangu hadzina kunyatsobatana chaizvo chaizvo kuti ndiyozobatsirwa kwasekuru vamwe vanobvunza kuti ndangowirwa nedambudziko asi pari zvino zvakandiomera vanhu ivavo vanobatsirika sei sekuru vanobatsirika here chii chinoitika kuvanhu vakadaro panapa
Rekenda udeso wazukuru wafuna kusununguka. Inini panapa handite business nebasa iri. Ndakatumwa kuzorapa. Kurava kuti mwana arwara kana kuti wairwa dambudziko rounaro. Undochimanya. Wotosvikotoitirwa munhu usambosiyana senti. Wotoenda. Mushonga tochera musango iyi. Watorwa dambudziko manya. Hauna mari manya. Mukadzi anetsa manya. Uchingosvika umborare pano. Wotobikwa notozora wakomana. Basa. Isai mushonga pamoto. Gesai munhu. Enda. Zvaita zvakanaka dzoka. Panapa dhureka pano zvokuita kuti zvinoitwa dzimwe n'anga dzonosvika 500, 400, 600 yese. Panonoisa mari yesumo $20 chete mundiro kana kuti $10 yonoisa pai mundiro. Waisa mari iyoyo ozora sekuru ndine ka 10 anga ndinoda kungota simura mushonga ka 10 kana ka 20 kana mundiro. Hapana problem. Hapana maprice vaya kunzi itoyana 500 kana munhu wamwandifonera sekuru mari yakamira sei amwandozo ndo zvinongotaurawo asi nawiri kuda kuti kana uchinda kun'anga enda nemari yauinayo. Mavanzana varipo hatina price fixed price kunobva hatisita business fixed price hatina yokuti munhu andibvunza zimari yedare yemari uri kusango ikoko handidi izvozvo. Uya kumatare unoziva kuti ndakataura 200 ndakataura 100 ndakataura 50 60 10 $20 uya kumatare ubatsirwe dambudziko kwete kundibvunza pafoni kuti sekuru mari yedare yemari mari yekuzodini imari ukandibvunza zvemari nokuti ndakaya kuzobatsira vanhu. Mapanzisana wiripo handidi kubvunzwa price nokuti handisi kutengesa madomasi kana shuga endaenda kunohodha indezo mudzimu ende mudzimu ukabuda muno ndonokuudza zvokuita ina nditaura chandotara panyama kana uchitara neni pafoni kutara nenyama hausara nemudzimu. Saka nhau yakakosha kuya kumatare asi kuenda kumatare unoenda wakabatawo zvawakabata handizvene. Mudzimu ukabuda mubvozo kutaura aiwa sekuru zvomatanda zvinzwa asi ndine ichi ndo maitiro echiwanhu chedu. Ukazoona takutaura maprice pasocial media kana pafoni kutaura kuti business asi nauyo mudzimu munosvikigwa mune midzimu inotosvika kana mudzimu yasvika ndiyo inotaura zvainotaura ndiyo inotichengeta ende mari hatiidyi tisina mbokumbira kumudzimu. Mudzimu inozorai tichitorai mari ino muenda moti zvakati torai mari ino muenda motenge mombe torai mari ino muda kuti mutenge chakati. Saka ukandibvunza pafoni kuti sekuru ndo ane mari iyi ukurasika unza zvinhu chiwanhu izvo chiwanhu chedu achibvunzwe mari makare kare kwangu usina mafoni kunoti kuzva kwangu usina mafoni wanhu wekuti nanga wasingarapwe wairapwa ndizve. Saka nhasi unouyu ndakuna mafoni ondibvunza pafoni kuti sekuru saka mari imari uya kumatare une mari wakabatwa muhombo ndakasvika una sekuru iyi mari ndoisa mudare $20 $30 ndoisa mari yangu yesumo nekudedza mudzimba ndizve ndapedza izvozvo kana kwazonzi wokuda imwe mari ndineka 200 ndineka 300 ndikati pasaidha ndaka ndoda ini inogona kuita 500 kandi takuri $500 zvinotora mudare pamwe unogona kubva kuno kuti une change bcause mudzimu zvawaitira iwewe hausinozonitira uyu zvawaitira uyu hazinoitira uyu nekuti vamwe vanamudzana pane fixed price yekuti kana tichinge tapa munhu chikwambo chinoda 1000 hatidaro mudzimu muna kuda izvo unohoda siya 200 uyo muda siya 1000 uyo muda siya uyo obva wachajwa iwewe kana mari yako ichikwana kuti upedze chikwereti chako chese ndiwo unotaura kuti chikwereti changu ngachizei ngachipere handina mari inokwanisa kupedza chikwereti unosana chikwereti chako sekuru ndaya kumatare mari yesumoyi mari yesimura mushonga iyi chasara chikwereti nichabhadhara kana ndinomuzaita hapana dambudziko. Sekuru asasara nemuchikwereti ndovanhangopedza zvinoita mari sekuru azoda mombe 5 mombe imari kuno obva wodzonza mombe kuno kuenda 250 to 150 mombe 5 okay mombe imari 150 to 5 imari obva wodzopredza kai 500 500 ndozvinoitika muno muda. Nekuti taitira kuti kune vakawanda vanoona zvirongwa zvatinenge taita zvakaita seicho chatikurukura nemechi vozoti mangwana unozonzwa umwe achiti handine dambudziko muzuva ranhasi chaimo tine vatatombokkurukura navo tiri munzira yekuya kunoku vatori nedambudziko saka tatongowabvunzawo hedu kuti ko tiringonzwa muri kutaura nyaya yekuti aiwa ndiri kuenda kumaprofita
mhinduro yavo yanga iri yekuti hatina mari dzekuti tiende kunobatsirwa kune zvechivanhu nekuti kunoda mari, maprofita hakudiwi mari. Saka ndabvunza mubvunzo wekuti kana kunze uko kuine vamwe vane matambudziko akaita seiwayo vasina mari dzacho, vanzwe kubva kwamuri kuti zvinofamba sei kana uchida kuya kudai. Pane nhau dziri kunetsa mazuva ano sekuru. Isusu kubasa kwedu tinokavha matare emadzimambo. Kune nhau dzengozi. Mudare muno musekuru nyaya dzengozi toti pane munhu akaurayiwa akatsipikwa kana kuti kune ngozi iri kunetsa. Munobatsira here vanhu vakadaro? Tinobatsira vanhu vakadaro. Hapana dambudziko ipapo. Nhau dzengozi pane maitiro dzinodzichiganurirwa. Munzwisa nhau yengozi. Ende hapasi pese ngozi inofanira kuongororwa kuti ngozi ndeyekupondwa here kati ngozi ndeyekurombwa. Posi pane ngozi mbiri. Pane ngozi yekuti unotuma munhu pano ende paguwa rakati unomutsa munhu, inobuda yangozi. Ona ngozi yekuda kucheka munhu nebanga, kutema munhu. Saka ngozi ngani mbiri. Asi ngozi pano kukasvika pano tinoda kuti ngozi iyoyo ibude itaure zvairi kuda. Tine imwe ngozi pamhira panonzi pabunganirwa. Kunosvika kwani paya patakaenda pakuma pagurupi handizvo pakutofanira kubikwa mhamba izvozvo. Kune ngozi mbiri nhatu dzinenge dziripo, asi mbiri tozonyanya kutarisa. Ngozi iyoyo yokuti yatemwa munhu demo inofanira kubuda ichitotaura makandiuraya ndoda zvakati zvakati zvakati. Pane ngozi yekumutswa kwemunhu anda kunoromba panonzi toenda kutora ivhu repaguwa robva ragadzikwa amuka amunhu, inonga futi iri ngozi da kuripwa. Bozi yakashanda mukati memusha wenyu ichitsvaga mumwe ichishandisa bozi tine imwe dare tinoripa munhu panapa rekumutsa munhu iroro anda kunotora ivhu repagore munhu anoshera tembo upaswa mumusha anenge achinzi munhu unokusvitara naye chiri chikwambo, asi iri ngozi inozomuka yangozi kumberi. Undogara munomu uchitana na munhu uchamwari pana mandoda mari pana mandoda zvakati ndoda zvakati uchitomutumachita sei panguva yekuti iye apedza basa rake munguva yamakawirirana ada kuenda anomuka iri ngozi otenda mombetete nemukadzi. Ini kuno unoenda kakoka zvandagadzira makamutsa munhu yangozi musha obvaenda wokutema nemo isusu pana tinodedza otouya ngozi yacho muka ndiudze kuti kude chii unogara kupi unobhepi nemwe ngozi yemumozambiki zvoda kutoendeswa kumoza pakambonda imwe n'anga ikasvika ipapo ikawaitira nzizo ndapedza munhu bhabhisa mombe 8 vanonzikasirapindanga imomo para zvinhu zvinoita ngozi isi pano inotungamira vataenda kusvika mumusha kwayo obva asvika obva yabhadhangwa zvava zvapera munhu osara kutotambanika zviro zvakufamba zvakanaka. Ndio maitiro tinoita pano. Ya tiri ipapo sekuru mataura nyaya yekuti kumutsa ngozi kuti itaure zvainoda. Kune vanenge vakauraya vanhu vaya vaya uzoti isusu toda kutsipika ngozi kuya kuya muniye ouya zvekare pano munobatsira here? Munotsipika ndoivhara ngozi haizonetsi here mangwana kana kumeriko tokuvharira zvaizvozvi anoda kuvhara kuti ugare zvaizvozvi asi kumbe izozosumuka nokuti apa tingofanira kuvhara chete kuti umboita pfungwa umboita refresh andizvaere tombovhara mushonga toripo. Asi kuti mushonga watinokupa itori imwe mbanda kureva kuti ukuchera rimwe gomba uchivhura rimwe gomba ukuvhara rimwe gomba uchivhura rimwe gomba wapanzisana yacho kureva kuti kweda kupa mbanda chikwambo chinovhara chimwe chikwambo otowana chimwe futi chimwe pomusha matsanangura nani nekuti vazhinji havatauri kuti kutsipika uku ichazokunetsa mangwana unongwana zvinhu tu mumusha chakavhara nechikunetsa kuroti yepo unofa iye kunengwana tu zvinhu mumusha mako bozi mbanda chikwambo ndo chinokwanisa kuvhara chimwe chikwambo. Mbanda ndinokwanisa kuvhara imwe ngozi hachigoni kuvharwa nemushonga we2 cents yokuti wemanga-manga titokupa futi rimwe gamba kureva kuti uri kuvhara gomba uchivhura rimwe gomba asi zvine period yoti unotofa uri right pounofa manje zvatangika pane zvinhu mumusha vane zvinhu ngani ko kune vaya vaya sekuru vanoti munhu achingofa obva atotanga kumuka
vanenge vachinzi vakabikwa hamene kuti zvinofamba sei chii chinoitika nekuti kune vamwe vari kuzonzwa vanenge vachinzi vakatsipikwa koita vamwe vanenge vachitonzi achitofa asati atombobva kumochari munhu iyeye anenge akutonetsa kana achinge aurayiwa zvisina kunaka ndizvozvo pane chinonzi mbanda tinayo munhu tokubika iweyo andika nembanda tenga mishonga tinongodetsera vanhu vanouya kuzotora mishonga vasina mari dzakakwana toisa mbanda yedu kuitira mangwana kuroti wava mwana wepachi womuno mumusha kurava kuzomuka kwamunhu uyu kwakuratidza kuti pane jeredzwa ririko kune jeredzwa imi mumbotsvagewo kuti ndikupi kune jeredzwa racho mazivati kune jeredzwa kwandakaenda kumuka kwake kuratidza kuti ndine kwandinofanira kunobhadhara zvandinotobhadhara zvandisina kupedza zvisazvauraya chii mhuri irakanaka iyoyo nokuti munhu akangomuka imi makutomhanya kufamba kuziva kuti chii chikuitika kuti amedu imuke mama uzonzi aiwa akanotora kwasekuru masango mushonga wakatora asi akapiwa mbanda akadya mbanda wani mbanda yakadya chienda kwasekuru masango ndana sekuru masango inodzikamiswa obvatoreka kuti mozo hakuna here nekuti vamwe vacho vanozopedzisira havachauye kwasekuru masango ndakadya mbanda here panapa ndobva ndazofainini mhuri yangu haichauye kuno yakuenda kana kwasekuru nyati kuti tauda unobatsirwa ikoko zvinovharika here zvipande zvandee ndakasiya kunoku ndoda kunozvivhara kune umwe chiremba zvinovharika here chiremba yeye kana ari chiremba umwe chokwadi anototaura kuti ande uno sekuru masango topedza nyaya kupi wozi mudzimu ungaoneka wadya watora mudzimu womwana uri wapinda mumusha kana izvozvo takarombesa munhu pano ukaenda kune imwe ng'anga iri mazvokwadi zvinotaura kuti aiwa andei kwasekuru masango wozi mune mudzimu isiri yemumusha umu inofanira kuti ibviswe musha ichita sei ichidzokera kwaini ndio mafambiro azvino zvinotaura hazvigone kuti ugone kuzvitsipika wozi mudzimu wakadyiwa nemunhu kumuka kwake ari kudzoka kuzotaka kuzokuonesai kuti ndine jeredzwa ndinaro ndakadya mbanda mwe musha saka hande mundidzosera kupi kwandakatorwa munoona asi mune nguva ino kune maprofita anobhatira tikubvara asi nama haiperi mumusha kusvika munhu yeye adzoka kusvika muno musha masekuru masango kozi mwana wedu ere paanofa totoziva kuti ndingaapa ndotuma wakomana endai kwaJohn dombo muira nhari akaya papi pano akaza zvakatora wakomana manyai wakomana iwawano manyai nemududu manyai kana motikari manyai munovazivisa parufu rwake tairo kana achitorwara munomutotoudzwa muno muzivo tino vanhu vakarombedzwa nana sekuru nana tete vandikutara anonzi masedza nana sekuru vangu arikoko wainzi anana masango yawo vanhu vakarombesa kuna harare uko izvozvi zvinatsi uno kuna vanhu vari kunana bhuyera takabva izvotendikwa mutoko unonzi kuhadya unananya hondo kupiwe kwese munana mazaruro kudhumaira kwarusape kuna vanhu vakawanda ngo vakarombeswa nana sekura izvo mudzimu unondobuda kuti ndinge akurwara manyanya tina vamwe vanhu museru wakati mudzimu wakabuda muno bhatora kuti endai kunonzi kwanyamutambo mosvika ikoko kuno munyamutambo acho ari kurwara manyai wakumana bhasikopa wadzingiriswa zonzi aiwa mukunyepa muri papa waibva wadzoka asi mheni dzakazoputika ikoko mudzimu muno unotatawa zvese izvozvo nina kuti munhu anenge akachisombanda kati mumbi munhu nekuti papa ndopanaida kuzobvunzwa pamunozoenda paipai muri kutambirwa here kana kuti kuri kutomuka hondo ikoko nevanhu kwakawanda kwase tiri kutambirwa nekuti tikasvika imomo mumusha wakawanda uri kutambira vamwe vacho washoma zvavo wasiri kutambira nekuti tete uyu nditete hanzo dzasekuru angari nemondo nevamwe nasekuru mwe angari kuchitungwisa asi vazhinji vacho vari kutambira hapana isi hatina dambudziko navo ndoda kunzwisisa zvino zvichiitika akaramba isi tinodzoka vanogona kuramba hatite hondo navo vanoramba asi hondo vanozoiona pamweya mheni yakuita basa rayo kana kuti pakuitika zvoitika izvo zvikunomuka wabva kufiwa mamaji ndekwani kuyengwe
kwa mazaruro kwako kufia izvo zvino munhu akasvika akadzinga wakomana ndipe pano iye wakaromba munhu obva svika obva wadzinga zvino munhu achakatofa akatoigwa pane rimwe zuva imba dzakatsva nemeni saka nhau yechivanhu ine mufambiro wayo kuna vamwe vanhu vandosvikawo iwo wacho kuna vamwe vanhu vomamumese munana kwakaromba nababa wakaromba akasvika pakushaya vanhu chivatuma endai munotaurira wasvika uzoda usikaenda kumapurisa kunomhangara wakasungisa nyama wasungisa inini hauna kusunga mudzimu ini ndiri mukati ndiri mutorongo mudzimu unosara uita masara ine wozi mweya mheni dzozazviputika mumba kwako kana kutofiyo ini ndiri mukati zvikaenda zoburitswa ndo maitika zvinoitika iwa naye chivanhu ende kuya kunouzogara kuzimbabwe andinangouya mudzimu wakatotipusha kusvika munhu kutobva mozambique enda ndebasa rangu ndakaita mamira zvakaita pana tichinopendera chirongwa sekuru pane imwe nyaya zvekare ndinowanzofarira kubvunza nokuti mukufamba kwatinoita uku tinosangana nenhau dzakasiyana siyana saka pakubvunza kwatiri tichakuya tinovimba kuti vamwe vanobatsirikana munhu anokwanisa here kutoroya asingazvizivi ya ndifunga takamboiguruka futi pamashure paya munhu anogona kutoroya asingazivi nekuti anobikwa nambuya wake achitorwa achiri mucheche achinonoroyeswa ndasaka muti muroye anoda kumhangarira kuti akundinyeba ndinoroya asakazomubvunza paya muri mega muri 2 anoti ndomborota ndiri mumakuwa ndichidya wani ndorota ndiri mumakuwa ndichivhura guwa ndiro ndiri zvakadai nekuti ana mbuya vekare vanga vane mushonga weuroyi wakasimbarara anogona kutojikisa munhu akatorara otosvika kutojikisa munhu kana isusu n'anga chatinaye mushongacho tosvika tojikisa munhu zvondodani uyu tomujikisa usiku otorota achidya sadza nenyama yakanaka yakaiswa zvakaiswa achidya nyama zvipi anakachidzwa zvimwe anotorerwa zvinhu zvakanaka zvaanoda otojikiswa akubikwa unowangotorwa chero chingendeswa uchindwa nemakuwa untorora usikazoti unoroya wana chinofamba chibata iwewe uchitoroya asi ukatosonza muroya ubvume nekuti wakabikwa nanambuya wekudhara nekuti nayo shavara uroya inosiyiranwa uchitoroya zvandiona zvindinganga so ifanenge chitobika mumwe mupana izvozvo kana ririyawo shavara uroya nechitobika mumwe iye wacho paanozotakura akutobikwa wakewo achitokura achibikochi nokuti unosira nhaka ichingoramba ichingoenda asi kana tazosvika isu sen'anga dzisina uroyi mukati tosvika towatachikanura totachekerera vanhu nyora zvese mishonga tovachekerera uroyi wonzi wapera mumusha musina uroyi ndio maitiko zvinoita wai kana pasina mbosvika n'anga pamusha ichichekerera vanhu ichiganwa uroyi unoramba ungoripo muzukuru otamza muzukuru otamza uyo ungeta mumbeya uroyi ende imba iyo yaita upfumi imba yauroyi chete vanogara mbedze uswa svika vapere kufa nekuti uroyi hakuna muroyi akabudirira ungonewo uroyi chete tambidza uyu tambidza uyu usiku anengasipo wapfumi pamweya panyama vanenge vari varombo asi usiku ndege wanadzo zvese wanadzo saka takasvika sisu sen'anga tinotora ndegedzo todzipisa nezvimwe zvinhu zvese tozviuraya zvese zvotopera vanhu vakutanga kurarama upenyu hwakanaka ndinogutsikana kuti vazhinji vari kudzidza nekuti matire tichifamba umo tinosangana nenyaya dzatinozoya tichikubvunza idzi sekuru kuti vanhu vanzwisise kuti zvinofamba sei umwe anotoramba zveshuwa kuti ina handiroyi handitozvizivi saka zvichida nekutsanangura kwamaita uku vamwe vari kunze uku vachanzwisisa kuti zveshuwa kuno zvinotowanika kuti munhu unotoroya asi usingatozivi kuti uri kuroya patinosvika manje susu tine mushonga watinoshandisa izvozvi ndokunotora bakati rangu ndine mushonga ndinawo apapo ndosvika ndofemedza andika shava rotobuda izvozvi zvinadati svikiro rosvika na mazhinji n'anga musiri kugutsikana neng'anga yati haisi kana machimborota
achitibata makona asinga amchigusiri gusikana ndabaka tana mushonga wangu munomu ndomupembedza uyu ndofembedza semuri mese makadaro patobva apo kusvika kana munhu angari apapa ndozosvika kupedza vanhu vese ava makuna chatunga ndototanga uyu anotanga basa rake autokumura hembe mozotobata kutopfekedza munhu hembe urosesei kana achisvika nomudzimu uyu kana zvinonzi manjuzizve pane apa tinohumbudisa ndine mushonga wacho munhu wandakabva nawo kumozambique pano tokufembedza totobakatwa totora mushonga tochena bakata tokufembedza munhu dai potofamba kudai seusvika kana une njuzu ichabuda kana une mudzimu kuti ndowambuya unobuda kana une mudzimu kuti ndowasekuru unobuda pasina kuombera pasina kudza ngoma tongourima mushonga wacho munhu hatipedze nguwani hatipedzere nguwani wani kana asvika muzinza ravanhu vakaungana vachinetsana handinopedzera nguwa handirero zvikwana ndotora mushonga wangu nebakatwa iyo fema ndapedza pondopedza reso kutenda reso chikwacho chabuda iye ndotanga kutoreurura ndakadya Gloria ndakadya Ness ndakadya Mary ndakadya Peter ndakadya John uyatosara ita zvarikita uyatosara zvarikita kana wese vane mashavi vanakai nawo pondozopedza kudaizvo zvapera ndakabuda ko uyo wambunza kupedzisira umwe wacho inozouya zvai muchikamu chinotevera nyaya yegirazi nokuti vamwe vanobvunza futi kuti zvepagirazi zviya zvekuti ndinozosvika ndotanga kuona hama yangu ndoyazouya ikabaya ikati ndezvechokwadi here kana kuti pane zvinenge zvichiitikawo hazvo ipapo zvandee ndichiona zviri mupfungwa mangu kwete nevegirazi ndechokwadi munomeda hatina kurisa asi riri kuuya ozi ndinofanira kuenda kumozambiki zvonamai muchange pomuchazodzoka murwendo ndadzoka mane segirazi nenga rino nyaya girazi iripo haitinetse inotapudza leba yekutaura ozi ukataura kupedza nguwa yegirazi itoriko ozi tine mushonga tinokumwisai sedzinza handizvaita tokutarisa vagirazi zvichauya pomuchanengera apa nengera amira girazi radacho tokumwisa mushonga tokumwisai totarisa unodhakwa nemushonga iwo wakutanga kuna vhiu mese munoona takakuti baya wotoba kana usingade ondorekera zvinhu zvechokwadi zvegirasi azvikunyeka ene riri kutouya munonengeramo pamuchazvaimwe waunotobaya uchitobaya magirazi papa achitofa uri pano unosvika kumba wotonzwa kuti uri pano uzofona uchibuda kunze kumuzekako utofona kunzi sekuru nhingi washata mbuya nhingi hakusisiri pano ende zvegirasi ndezvechokwadi ndo chete chiororo icho zvisingapedze kutarira mona nguva yese tagara muno mai yakuzoti mai asemhuri ngayakareba nguva nditotopidza handitauri nendakakugarira mungwana totora kumana ndamubhorese mushonga uyu imwe urimo mushonga wacho kudhara uri apa wokumwisa wacho ripo girazi ndosatarauri konzi girazi rutobikwa ririko kudzinza uripo mushonga wacho uri apa kudhara maybe ndingaenda kusumudza uripo kudhara tonongobhorisa toti imwe ndakanyarara handisvika ndichitaura pai motoisa girazi apo totasiva girazi amese motoona ngurove ndiye aro yamai akanda nemushonga akabata kapu aenda kudanga remombe zvaaurayirwa aurayirwa motikari aurayirwa upfumi aurayirwa mari unoona mari ichiyo pagiraziwa muona munhu achienda kudanga remombe muona munhu achienda kuimba muona munhu zvaaurayirwa ndozva munoona pagirazi naro riri kuya sekuri toda kutendai nenguva nemukana wamatipa muchikamu chadarika icho kazhinji kacho taizoregai ndichingokupai mukana unoyu kuti musiire vazukuru nhamba dzenyu chaidzo chaidzo dzamunobatika nekuti muchikamu chadarika icho kazhinji kacho taimbotiza kuti tisaise nhamba dzenyu pazvirongwa chinangwa chacho chikonzero chacho chiri chekuti vamwe vakazoona pane nhamba vanenge vachiti iyi yamaketing iyi saka isusu patinoita zvirongwa tida kuti vanhu vadzidze asi muzuva nhasi regai tipe mukana wekuti muise nhamba dzenyu ipapo nokuti pamwe pacho izvezvizvi nekuwandirwawo unogona kuti munhu anokumbira nhamba nhasi wovarayirwa kana kuti meseji yacho hauioni wotozoona wakufonerwa uchitukwa kunzi imi purogiramu yasekuri masango yamakaburitsa ndeyechokwadi here kana ndeyefeki nekuti hamusi kutipa nhamba saka regai tikupe mukana unoyo wekuti muchingotaura kuti vazukuru kana da kukubatai vanokubatai papi nhamba dzenyu imimi dzisiri dzefeki nekuti kunzewo kuti kuzonzwa futi vamwe wavo kuti
namba dzamakatipa dziya takabirwa. Tozotsvaga kuti takakupa namba dzipi dzawakabirwa, wozoona kuti aiwa namba idzi ameno kwakatodziwanawo pamwe akaona paFacebook kana takwana pari. Saka regai mukana mutaure mega namba dzenyu imimi dzamunoshandisa dzekuti wazukuru vano vakubata ipapo. Alright. Torapa. Tesa picture yako hapa pa panel hapa. 0779 99 8924 kana 071 48 71 603. Ndio namba yangu zile hapa tsakana hapa. 0779 99 8924 kana 071 48 71 603. So kwati wazukuru waipopota ndizvo amwata ndipota ndata namba dzanga kabharidzirwa naye kutora ndakabharidzira wenhimba ibvaridzira namba yenyu nhasi iye buda pa yatotsura zvakanaka tadedzera namba ito kwadi zvesho kana isi takatozwa nekutotukwawo pamwe pacho kunzi zvirongwa zvamunobudisa muzoduri panhamba asi kuti pamwe pacho tinezenge yakuita ngemarketing yakuita ngebusiness plus mameseji acho manje izvozvi mukatarisa foni yacho yebasa anenge akawanda zvisingaiti zvekuti pamwe pacho unonoka kumapedza kupindura vanhu kuapa panhamba. Mashoko enyu sekuru ekupedzisira tichinovhara zvedu chirongwa. Aiwa pakanaka ndinoti nini wazukuru svikai makasununguka nhamba dzefoni ndakupai panapa ndepechiwanhu chechinyakare muno hamupindwi nefoni hamupindwi newachi ndezvechinyakare chacho ndozviri mupi zviri muno ende kuya kwasekuru Masango muno muZimbabwe kana muno munyanga Rwanga kuya kuzobatsira vanhu ukanga une dambudziko sununguka kungokwira bhazi rako ongobvunza kuti muri pano toya pano wosvika pano tokubatsira hatibatsira vanhu vane mari kudhara tobatsira vanhu vasisata vane mari kuti anoite mari tobatsira vanhu vari kurwara kuti anopora hatibatsiri munhu akapora saka vanhu ngavasununguke kungokwira chete bhazi ongosvika pano mishonga iripo yakatomirira vazukuru tauya isu hatina nungo futi dzounoichera musango wozi tinochera musango hatitenge kumbare mishonga iri muno mumatare tinochera tega saka uya wasvika pano wozotaura dambudzangu sekuru rakamira rakadai asi mari zvozvozvi handina asi ndaka $20 saka tokudzanisa mundiro no takutochera mishonga takutokupa wada kuuchikwa uyai wari kuda zvawanoda mabasa wada kuvhurwa mhanza hakusi kuromba kuvhurwa mhanza panapa tinovhura mhanza zvisiri kuromba unotoita mari unoona basa zvinozofamba zvakanaka kana musha usiri kugara zvakanaka mukadzi nemurume muchinetsana marriage handizvo here pano tinotokugadzira marriage yako zvinogara zvakanaka kusiri kuti waromba mishonga yedu pana haisingoromba chete vanda kuromba unenge wakupinda muharidzi rapedzi ndimo unenge wakunzi takwana takuvhura haridzi wakwakuromba manjikao asi kune mishonga iri apa inokubika pano sekunotibikei chete hazvidhure izvo tokubika woenda wotonoita mari pasina kana chikwama tokubika pano saka ndikuti vazukuru ngavasununguke ngokwira bhazi wakasvika paruwangwe wasvika paruwangwe watofana sekuru ndakusvika mapenyu ndepapi wanogona kurasiswa nevanhu asi chakakosha kundifonera ndasvika paruwangwe sekuru oya asvika papi pano nokuti munoti nemakwikwi nomwe anorapawo kuna nani we wakawanda vanhu ukasvika paruwangwe wofona wouya pano hapasi pakuomesera vanhu hatisi utsinye uya nezvauinazvo tokubatsira udzoramba kwako tine kwatakandawana risapi uko wakati pambudzi andizvere kambudzi tikatokauraya kuti nyama tikatanako achizozviziva kuti tofora achitenda kuti sekuru makaita basa takatora motikati kunonzi kushango handizvere ugomo makusango saka vazukuru ngavasununguke kuna sekuru Masango musaite musandifananidze nedzimwe n'anga ini muno ndoita zvechiwani ndochera ndega mushonga musango nebadza handihodhi mushonga ndio mashoko angu iwa tinokutendai sekuru regai tingopa gogo mukana wekuti vangotaurawo mashoko mashomane nekuti vazhinji vanenge vada kumbonzwawo izwi renyu kuti nokuti vamwe vanozoti aiwa timbotai kuti vambotaura timbonzwawo saka mashoko enyu hamashomashoma ekungo tichipedzisa zvedu chirongwa chedu. Alright, mashoko angu ndeyekuti kune vazukuru vanenge vachida kuona sekuru Masango. Kazhinji kacho wakatarisa paFacebook kune vamwe vanhu vari kushandisa zita rasekuru Masango iwo asiri sekuru Masango. Saka kazhinji chakakosha ndechekunyatsokonfema kuvazukuru
wanenge waruda kuona sekuru Masango nyatsokonfema wonyatsoongorora kuti munhu wandiri kutaura naye ndisekuru Masango shuwa here usati waenda kune vamwe vanhu vakuzviti wana sekuru Masango. Saka ndongoti ndo mashoko angu iwayo kuti kune vamwe vazukuru vari kuzorasiswa kuenda kune anozviti sekuru Masango iye asiri, otovhura akaunti paFacebook ototi ndiri sekuru Masango iye asiri sekuru Masango achisiya sekuru Masango chaivo chaivo. Saka chakakosha ndechekuti even kana wakwira bhazi uri kubva nzvimbo dzakasiyana siyana wasvika pamashops kune vamwe wakananga sekuru Masango ruda kuenda kwasekuru Masango vanotora wazukuru wasekuru Masango waendesa kusiko kusiri kwasekuru Masango wazukuru waya wozodzoka wotambudzika kuti ndazoenda sei kuna munhu asiriye wozozviona papai pamwe atodzokera kune vari kuzviita. Saka chakakosha ndechekuti ukanga wasvika pastation yawadzikira pamashops fonera sekuru Masango uchiri ipapo wane vana vavo vakomana vanouya vachikutora nemotorbike kana nemotikari uchisvitswa pamba chaipo chaipo. Mwana azonotora na 12 zero waenda ngoive ma 12 wazorasiswa waenda kumwe sekuru ndazorasiswa apa South Africa mune pandiri kuona handipo pandakaona ukatoona wakutofamba wakudarika 3 kilometers uchienda wotoziva kuti wakurasika nekuti hakusikure zveshuwa padhuze dhuze nepanodzikirwa mabhazi. Saka ukatoona wakungodarika kuti wakuenda kuma 5 kilometers wotoziva kuti hauchaendiwa sekuru Masango. Aiwa sekuru toda kukutendai nemukana wamatipa gogo tinokutendai nekuti gashira zvekare mudare tichikurukura vazukuru vachidzidza tinovimba kuti vazukuru vachauya vobatsirika. Kana vabatsirika tine chozoda unzwawo kubva kwavari nokuti vamwe vanozotibvunza. Kuna vamwe vanotibvunza mbunzi yatisingagona kupindura. Zvekwasekuru Masango zviende zvechokwadi here kana kuti isusu taida kuzoti vazukuru kana vabatsirwa kana mabatsirika mongotiudzawo kuti ndakaenda hatisi kuda kuziva dambudziko renyu kungoti ndakaenda ndakabatsirika zvakafamba. Izvozvo zvakakosha nekuti tikazowana mumwe anotibvunzawo tinongomupindura kuti zveshuwa pane akati ndakabatsirika. Saka toda kutendai sekuru regai tifambe tidzokere tichivimba kuti vazukuru vachange vachikubatai vanenge vaine matambudziko vanoda kubatsirwa vachibatsirika. Tinotenda nokutendai Wenhimbe TV nebasa ramuri kuita ramba muita saizvozvo nekuti zvinobatsiridza kuti nguva inoi kwane vatsotsi akawandisa. Munhu anongopfeka jira iri haisi rokuti munhu anongopfeka iri ona munhu aungoripfekawo wotogara mumasofa mumba woti ndiri n'anga ndapota vazukuru vangu ngavangware vavhurike maziso endai pan'anga chaidzo posvika podedzwa mudzimu wadedzwa ndiwo unokuyera nokuti ukasvika munomu hatikokurombeseke munomu ukasvika munomu utanga watakatadedza mudzimu wotara kuti munhu anokodzera kuti achikwambo daakodzera kana usingakodzera munomunonzi uchinanga wabirwa dzororamba kwako utanga waita murume nokuti haukodzere kuromba iwewe kumusha kwenyu iwewe unoenda kuchechi endai kumasuwe muno munotaura zvese hamubirwi vanhu mari kana usingakodzere kuromba haukodzeri unokodzera kuromba unokodzera kwete kungorombesa kana kunzi kumunosvika muchikonzi isa mari utanga kuonana nasekuru kunokadaro kuno kukasvika muno hatiite anzi 1 and 1 andizvo ndizvo here muzukuru muno mamuite 1 and 1 muno mukasvika muno unoisa mari yako mudare ye$20 mundiro woita dare rako mudzimu wobva wabuda uchibva watsanangurirwa zvofamba zvakanaka wobva waziva kuti pacho ndepapi uri kubikwa here uri kupiwa chikwambo here uri kupiwa sandawana here unogona kuichengeta here kandi kwete ndo zvinoitwa muno madare ndinotenda hangu Wenhimbe rambe makadana nebasa rei. Tatenda sekuru.